right. Icho kwa muri ya Zimbabwe ndinoti wa Washington marimira kana kuti Boshongora. Muri ya Zimbabwe unozinzo kachinji tripa zviviti tiri mukati mekureba nekutaura. Nasi uno muri ya Zimbabwe mukati mekutsvaga zvinenge zvichiitika nyaya matima na vese nyika ino. Aiwa ndashanyira Pastor H Mushefa. Hey, very Rekfem Ministries. Azhinji muri wanzwa kuti vari pa Waterfalls apo. Anditika Pastor Mushefa pane nyaya ya tiri kunzwa iri kutenderera. Yandisumudza pazuva ranhasi kuti ndisvike panapa. Nyaya iyi iri kunyanya kundisumudza kuti ndiuye panapa iyi. Inyaya yekuti Pastor Mushefa tanzwa mashoko ekuti pane nyaya yemheni yanetsa nyaya yemheni Pastor Mushefa. So tati isusu atingapedzi nguva kutaura zvinhu zvakaitika kune vamwe vanhu zvinoitika kwatiri. Vene vezviro ndo vanoziva zvakamira sei. So Pastor Mushefa iyo ndo nyaya yekuti yandoda kutanga naye, asi pari zvinozvi ndimungakwanisa kuudza nyika yeZimbabwe nepasi rese kuti wandiri kutaura naye ndiani uye zvii munowanika kopi. Tinotenda zvikuru Mr. Boshongora. Ndoitwa Pastor Mushefa, Rekfem Ministries. Muzinda wedu uri muno Waterfalls pa 745 muna Forbes Road. Page kune mashops epa Uplands. I think vanotera ma Facebook page yedu, ma YouTube platform yedu. Vazhinji vanyanya kutiziva. Even nema programs anobuda ma radio. Atina kuti tanga nhasi iri basa iri. I think vanotera pa National FM. It's almost like 8 years. Ma TV, ma platform akasiyana siyana. Vanhu vachiona zvakanaka nebasa ratenge richiita nekusunungurwa kunenge kuchiita vanhu vanenge vachiuya pano. Sekuuya kwamaita muchingoona vanhu vari pano tichinamata navo tichivabetsera. Matambudziko akawanda ari kusangana nevanhu muupenyu. But chatinenge chida ndechekuti vanhu vadzikirwe naMwari, vaite upenyu hwakanaka, vararemewo zvakanaka, kubva kumamarriage, kubva kuurwere, kubva mumhepo yerufu kana matambudziko eurombwa hwakasiyana siyana unenge uchiitika mukati meupenyu hwevanhu. Alright Pastor Mushefa, tingaziziva kuti zvakawanda zviri kuitika mukati menyika ino zvinonzwika nevanhu. Asi chero ndisvike panapa nhasi Pastor Mushefa, inyaya yemheni yevarume yekutorerana munda vakazovimbisana kuti wongo waita izvo hako but uchaona. Chii chakaitika Pastor Mushefa panyaya yemheni? Ndizvozvo inyaya yatenderera Baba Boshongora. Vagari vekubhanget vakange vachirwisanira nyaya yemunda. So pakukakavadzana kwavanga vachiita pamunda, munhu akauya kune murume uyu. Iye murume iye ndiye ari kurima pamunda iye. But uyu akanga achioverlapa achienda achinopinda munda memumwe munhu kusvikira akuda kutopamba nemunda iwoyo. So kuburikidza nemaprograms atinoita maradio aya ndopa akatinzwa murume uyu. Mushure mekunge murume uyu avimbiswa kuti hausi kuzopedza gore rineri uri kufa ende ndikukutumira mheni. So mashoko akataurwa iwayo murume haana kugara akabva uya for 1-on-1 tikamunamatira. Tamunamatira azvinombotora mazuva achidzokera kubhangeti ukoko. Murume akauya achipromisa kuti ndikukutumira mheni. Wekuvimbisa mheni. Wekuvimbisa yeye. Aida kurova nekukwadza uine mheni. Mheni iyo yakazorova pamba pake. Ikarova muti kudzura muti kusvikira pamunzi. Ipo patakanga tiri kukrusade yekuchinoi. Family yo yakauya. Echipa testimony pajekerere vanhu. Vaitaura chiti munhu waMwari ndo zvatakaona zvakaitika mushure mangu matibatira munamato. So inyaya nevideo yatenderera vanhu vachiona zvakange zvichiitika kumusha uyoyo. But chatinongofara ndechekuti uyu murume akauya uyu aiwa akaitwa zvakanaka naMwari. Mwari vakamurwira, Mwari vakamuchengeta. But uyu muchero wegomba uyu aiwa pane zvakawanda zvakaitika pamusha pake. Vange vari kuchinoi pakrusade, I think vakaona family yoyo vachipa nekutaura testimony yavo. Icho kwandiri ndikwanise kubvunza Pastor Mushefa ndichiti vanhu ava vakavimbiswa zvemheni vekutorerwa munda wekubhangeti, magara muchinamata navo here kana kuti vakakudanai semunhu auya kuzi tinoda kungobatsirawo chete? Takange tisingatovazive. Takatotanga kutozivana navo mushure mekunge vatouya for 1-on-1. Takutaura nyaya dzavo ivo vachitiudza kuti ndo zviri kuitika. Vakati munhu waMwari munondibetsera sei? Tivada kukwanisa kuvabetsera kusvikira chiitiko chese ichi chatenderera ichi chaitika mukati menzvimbo yavo. So Pastor Mushefa, neimwe nzira regai ndibvunze ndichiti mheni iyi paikaenda kundodzura muti kumusha uko vakazodzoka here
kumunhu wavaida kutorera munde kana vakavimbisa vachitaura kuti sorry kana kuti vatitaurirani kana kuti zvakangoonekwa nenyika zvakamira zvakadaro. Mubvunzo wataibvunza zvekare pakrusade ipapo, vanhu iva vakati vasati vadzoka kwaMwari, vanga vasati vadzoka vachikumbira ruregerero kana kutaura anything kubva pazvakaitika, uyo ari kwake uyo ari kwake. But munonyatsoona kuti sometimes vanhu vanoshereketa vanobata-bata vanhu vanenge vachida kuedza nepavanogona napo kuti handikundwe. But chatinoziva ndechekuti kana tabetserawo munhu, munoziva kuti vanhu vanongorwa nekuva negodo remuupenyu. But chatinoziva ndechekuti kana tabetserawo munhu, aiwa hakuna chinomuwira, Mwari anomuitira zvakanaka. Pastor, ndine imwe nyaya yatakambonzwa kumashure uku yakabuda nemudzinefenyuro, nyaya yaamai vakanga vaine vana vavo vakazofirwa nemurume, asi murume uyu aitouya achizoita bonde naye, kunyange masikati chero kagara pavanhu, chero vakarara vasingatorari, zvekuti pataitofonera vana vavo kandi vana vavo pavaifonerwa nevanhu kunzi mai venyu vari kunoko, vana vanga kutoti isusu kana muchigona kuvabatsira ikoko muvabatsire. Mai vatinozonzwa kuti vakazouya kwamuri imimi saPastor Muchefa, mukabatsirana navo, vanhu vakawanda vaiti vachizovaona vari panapa, asi vakazoenda. Mai ava kuenda kwavakaita kureva kuti dambudziko ranga raperera, uyezve izvezvi vari sei? Ndezvozvo inyaya yakaitika gore rapfuura iri nayi. Vakauya, I think kuti tizotovaona mai ava vakatosvika kuZBC nayi. Vakatozozivawo nezvikuno mushure mekunge vatsvaga rubetsero kuti vobetserekana kupi. But chaitika paya ndechekuti murume wavo uyu akafa, uyu anga ari wekuMozambique, munhu aibata mishonga. Zvekuti vakange vakuitwa mudzimai masikati manheru vachinyatsotoona murume achiuya achivaita mudzimai. Zvakavatambudza kwenguva yakareba, vakaenda kupi kusvikira vauya kuno. But vauya kuno kuti akatombogara navo mazuva, I think anasikakanganisi dzakaita almost like 2 weeks tiinavo pano tichivabetsera kusvikira dambudziko rese rapera. Vana vakange vari kunze, vana vakange vari muno, vakagumisira vakutotenda kuti zvinhu zvakange zvatinetsa mukati memusha. I think vanoenda paFacebook page yedu yakanzi Pastor H Muchefa Official, takaiisa video iyoyo. Vanoenda paYouTube yedu yakanzi Pastor H Muchefa, vakaona nyaya iyoyo. But tinongotenda zvikuru kuti urombwa neubatwa-batwa wakange wakaitwa nababa takakwanisa kubetserana navo kusvikira zvinhu zvaita zvakadini zvakanaka. Pastor Muchefa, tinodzoka zhinji muchinzi manga muri kuKaroi, manga muri kwaMutare, mamuri kuBulawayo, izvezvi makabva kuChinoi. Ndizvo tiri kunzwa kuti muri da kuenda kuBulawayo. Nzvimbo dzamunosarudza kuti muri kuenda kunonamatira, inzvimbo dzine mamwe masangano enyu here, uyezve munenge maita zvekushedzwa here, kana kuti imi pachenyu munongoti gore rinori musi wakati takananga kuKwekwe kana tiri kuenda kuBeitbridge kana kuGwanda? Nzvimbo dzamunoenda, nzvimbo idzi chii chinenge chaitika kuti mungomuka muchiti ndo kwatakuenda? Ndizvozvo chekutanga ndechekuti pamauya panapa ndo pahead office yedu, ndo patinenge tiri zuva rega rega. Amen. But tine mabranches kunze, kunana Chinoi tine branch, kwaMutare tine branch, kunana Bulawayo tine branch, nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana tine mabranches ukoko. Kune vafundisi variko vanenge vachiita basa raMwari vari under Rekfe Ministries. Pamusoro pazvo kana takuita makrusade, ndine team protocol yandinoshanda nayo, ndo inoita maarrangements ese iwayo kuti tiri kuenda kuBulawayo, tiri kuenda kuBhindura, tiri kuenda kuMasvingo, tiri kuenda kupi. But shuwiro yedu ndeyekuti tinge tichibata nzvimbo dzese muZimbabwe. But Zimbabwe yakakura, but tinoedza nepatinogona napo kuti tiedze kusvika nzvimbo dzakasiyana siyana tichibetsera vanhu vachitendeuko, vanhu vachiziva Mwari. So iye zvinezvi Mr. Boshongora tine program yatinayo kuBulawayo. Ndava kuBulawayo it's almost like 7 years tichienda kuBulawayo. Kunana akanga ane ubatwa wakanga akaita achiti munhu waMwari ndakusarenda zvinhu zvandinazvo handichazvidi muupenyu hwangu. Ndikakwanisa kupisa zvinhu izvozvo, ndikabetserana nemhuri iyoyo, zvikaita zvakanaka. At the same time Bulawayo iyoyo ine businessman ane maservice station, Mr. Boshongora. Aitaura kuti maservice station angu hachafambi, hazvichabudi zvakanaka, amwe acho akanga avhara. But kubva patakamunamatira
aiwa business rake riri kufamba risingaiti kuBulawayo. So vakati varipo the last time yatakaenda aiwa kaona matestimony evanhu vakaitawo zvakanaka naMwari. So Bulawayo musi wa 12 April tichibva kuBulawayo pamwe tichange ichizoenda kwaMutare. But pakati pemazuva eSaya aiwa tinenge tiripo pamuzinda wedu pano. Nekuti pamuzinda panapa kuri kuuya vanhu vakawanda. Vamwe vari kubva kuna Mozambique, vamwe vari kubva muno muZimbabwe nemaruzefa nenzvimbo dzakasiyana siyana kubudikidza nenhaurwa dzavari kungonzwa dzatiri kutaura vanhu vachiitwa zvakanaka naMwari mukati muupenyu. Ai, orati pastor ndiri kuzvinzwa zvokuti munofamba muchienda Bulawayo muchienda kwaMutare munananketa kwaBulawayo munenge muchipinda. Right, kuno kumunozivikanwa kuti musi wesvondo ndiro zuva ramunosangana kuno. Kune mamwe mazuva iri kuti vanhu vaita matambudziko varikuda kubatsirwa. Asi ari kuzviziva kuti musi wesvondo ndo panoungana vanhu vari paservice vashoko reMwari richiparidzwa vanhu vachinamatirwa. Kune rimwe zuva iri rekuti kana munhu akaita dambudziko anokwanisa kusvika achizobatsirwa, uyezve nzvimbo yacho inzvimbo ipi inoenda munhu uyu kana iripo pakati pemazuva usiri musi wesvondo. Pano pamauya pa 745 muna Forbes Road pahead office pedu ndo patinenge tiri every day. So pakati pemazuva eSaya tinenge tichiita ma one on one nevanhu. Ndava munonyasa kuona kuti sometimes hani zvinhu zvese zvatiri kuisa paFacebook, zvatiri kuisa paYouTube, kune vanhu vanenge vachitaura kuti tine ma-issues ari private and confidential vekuti havakwanisi kuuya pajekerere vanhu. Ndava pajekerere vanhu manje panoitika zvinhu zvakasiyana siyana. Ndosaka muchiona kuti tine ma one on one atiri kuita every day kutanga nenguva dza9 kusvikira nenguva dza5 tinenge tiri pano pamuzinda wedu pamauya pano. But kana maSunday service tinenge takuenda kuRecfam grounds muno Waterfalls zvekare ndo kwatinoita magungano maSunday ukoko. Tine mabhazi amamuchiona ari panzaya anenge achitakura vanhu paMarket Square paya. I think na exactly 10 o'clock anenge akutosumuka paMarket Square achitakurawo vamwe vanhu vanenge vasingazivi kuti kuchechi ndekopi, but vanokuziva aiwa tinenge tichinosangana kuground ukoko paservice yatinoita kutanga nenguva dza10 kusvikira nenguva dza3. But pakati pemazuva tinenge tiri pano pamuzinda wedu. But kune vamwe Mr. Boshongora vari kunana UK, vari kunana America, vari kupi vasitorina mukana, even vamwe vari muno muZimbabwe vanotoshaya mukana chaiwo wekuti uya pano pamuzinda. Ndosaka muchiona kuti most of the time tichitaura kuti zvakangonaka kuti unongogona kubhuka wobetserwa uri koko. I think vanofollow vanhu iri maFacebook page yedu munoona vatakabetsera vekuUK vaya vaitaura kuti musha hausi kugarika, takavaitira prayer tikavabetsera kuno, but muporwa wakazobatwa pamba pavo, and from that day imba yavo iri muHarare muno pakutogarika vakuita zvakanaka. So distance is not a barrier. Rega ntaura ndichiti thousands nemathousands evanhu vari kuSouth Africa, vari kuAmerica, vari muno Zimbabwe, vari kupi nekupi vatiri kubatira munamato vachipa matestimony avo even pamafoni ipapo. So ukaona simba raMwari richifamba nenzira yakadaro. Ndaitaura rimwe zuva nezvemukadzi watakanamatira pafoni, healing yake kuporeswa kwake chaiko kwakaitika pafoni. Ndava patakatanga kunamata kudai akatanga kurutsa kusvikira akutosvitsa pakona kota yebucket achirutsa chete. And after the prayer iyoyo akanga kutaura kuti munhu waMwari ndapora. Vanhu vauya kuchechi vakamuona mukadzi wekubhindura aitaura kuti ndakaporera pafoni, asina kutombochiona but takanamata naye Mwari wakamuporesa pafoni. So distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Icho kwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira pastor ndadzwa mataura nyaya yekuti kune mwana unobva kuUK, kozoita vamwe muno muZimbabwe macho anogona kubva kuBulawayo obva asvika zuva ravira pano. Iripo here nzvimbo yekuti vanhu vanokwanisa kuenda vachinorara vomuka zvakanaka vachizouya kuzobatsirwa, nekuti vanenge vafamba usiku amwe vanenge vabva kunze kwenyika? Munovaita sei kana vanhu vauya tomboti izvezvi vanhu vatosvika muri kubatsira vanhu havana kupera mangwana vanhu vakumuka vachibatsirwa? Mune nzvimbo here yamunokwanisa kuti vanhu vanokwanisa kugara mune zvakanaka yekuti vanozviitira zvavanoda vakamirira kuzopinda muservice kana kumirira kubatsirwa? Ndezvozvo pano pamasvika panapa ndati ndo pamaofisi edu. Icho kwadi. But pamusoro apo muri muno Waterfalls tine guest house yatinayo, then kozouya kuchechi. So inzvimbo nhatu. Kuguest house ndo kwemaspecial visitors edu, munhu wese ari special ende togamuchira munhu wese. So zvinenge zvakangonaka kuti
uri kubva kunze kwenyika, panhamba dzedu unogona kufona wogara watizivisa kuti ndiri kuuya but handina accommodation, wogara waudzwa kuti uchazvifambisa wakadai. At the same time manga muri panze pamapinda napapa pane mota dziripo, imota dzakagadzirira kuti kune vamwe vanhu vanoti handisati ndambosvika muHarare macho, handizivi kana ndinofamba sei. Even ukatifonera wenda uri kuuya paairport, tinogona kukutumira vanhu vanonomira paairport ipapo, wokwanisa kutakurwa kuti usvike pano nekuzodzoserwa kunzvimbo iyo zvekare. Kana uchiuya nebhasi unongotiudza kuti uri kuburukira papi, totuma dhiraivha wedu nemota onokumirira ipapo. But kana uchikwanisa kufamba, unongofamba nenzira dzako, kana nemota yako tongokupa madirections anokusvitsa pamuzinda chaipo. But kune vane vachida kugamushirwa kunzvimbo dzakaita seizvozvo, zvinenge zvakanaka kuti ugare waita booking yako in advance. Kune vari kuda kuya kuguest house zvekare, zvakangonaka kuti ugare waita booking yako in advance. Ichokwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira kune vamwe vanofungidzira kuti tikavirirwa tinozoita sei, tozofamba sei. Aiwa, vari kushedzera Pastor Mucheva kuti aiwa, nzvimbo dziripo, vanoda kubhuka, maguest house aripo, chikafu zvinowanika zvese, uchimuka mangwana uchipinda pama 1-on-1 ako. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pana patiri paReg FM Ministries Pastor H Mucheva. Panamba chivi Pastor Mucheva? Tiri pa 745 muna Forbes Road, muri muno Waterfalls. Pedyo nemashops epa-Uplands. Epa-Uplands adirika. Aiwa, ndazviona muri yeZimbabwe mukasvika pamudhuriso ijurawo rakapendwa neblue. Ndizvozvo. Anditika. Gate reblack. Pakanyorwa pagate kuti 745. Yes. Vamwe vanototi vari kunze vari muna Forbes, munongoona mabhazi anenge akapaka mukati. And I think muna Forbes ndo nzvimbo chete ringone mabhazi wayo. Ungoziva kuti ndipo chete paPastor Mucheva. Ende pano Mr. Boshongora togamushira munhu wese. Zvakawanda zviri kuitwa. Ndine mumwe munhu ari kutochema aitaura kuti ndichabata mwana here. But manga muchiona mavhidhiyo ari kubuda maTV aya. Vamwe vakange vatokuma 21 years vasina vana, vatakabetsera pana pavatone vana. Moona 40 vamwe vakange vane mamines akasikabudi mari. Moona vamwe vairima ipo patakatiri kuchinoyu, atakatiri matestimony varima vakawanda vaipa ipapo. Vamwe vaitorwara vakatoporera ipapo. I think tine mavhidhiyo ataposta pakanzi Pastor H Mucheva official. Vamwe vakatosangana nehealing yavo vauya kuchinoyi iro vhiki ratabva iri. So tiri kutaura kuti Mr. Boshongora, izvo zvatambudza vanhu izvozvo ndo zvatiri kutaura kuti ngavauye tibetserane navo vaitiwe zvakanaka naMwari. Ende back to sender atidzokere kumasure. I think pane nyaya yakambotenderera iyi takaitaura nemaredhiyo nepapi yemwana aita tsvina yezvikwavava. Vakainzwa kai? Vaita tsvina yezvikwavava matatya machi, but zvaikonzerwa nemunhu aitorwisa mukadzi uyu. Ndio kumasure. But takaita back to sender, the same person akazvikonzera ndiye akanga akubudisa zvinhu izvozvo. So atidzokere kumasure, isi chatiri kuda ndechekuti vanhu vasungure naMwari. So every day tiripo pano tichibetsera vanhu, but Bulawayo tiri kuenda 12 ninge tiriko April watakatarisa uyo. Saka Bulawayo muri kuudza kuti kudii? Muri kuda vanhu vemuBulawayo chete rekana kuti nzvimbo idzi kune nzvimbo dziri padhuze, vana Plum Tree, vana Gweru vari padhuze, vana Shangani vari padhuze. Muri kuda Bulawayo chete rekana kuti muri kuti ngatisangane kuBulawayo. Patakaenda last time yatakaenda kuBulawayo, takaona vamwe vaitobva kuBotswana, vamwe vaibva kuHwange, ndine vamwe futi vaitopa testimony ipapo vakatobva kuBhinga, vaitaura ichitonga vachipa testimony yavo, vatakanamatira. So hatikutauri chete kuti tikuda Bulawayo. Even uri kuBulawayo, even nzvimbo dzakatenderedza Bulawayo, aiwa tingotaura kuti ndo mukana wekuti tapinda muBulawayo tinofana kusangana. But chinhu chakakosha kuti each and every time munhu panouya kudeliverance center angouya maphotos ake, mapapers ebusiness, kana any point of connection yaanogona kutakura achiuya nayo. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Ndine mubvunzo wandiri kusanganawo pana paPastor Mucheva. Kune vari kuti ivo Pastor Mucheva yenyu inonzi Reg FM Ministries. Ini ndine chechi yandinopinda ine zita rayowo. Kana kuti vamwe vari kuti andikari ndanamata asi ndine nhambo namatambudziko. Kana vanhu vachinge vauya munonamatira vechechi yenyu chete here, kana kuti mwana wese ari panyika akasikwa naMwari ane nhambo namatambudziko munonamatira?
munoona zvinoitika vanhu vari kutambudzwa nezvinhu zvakasiyana siyana kunoku, whether uri kunamata chechi yako whether hausi kunamata chechi yako. Izvi handitadzi kutaura nekuti ndina vamwe vandakabesera vekwamarangi vakange vafirwa nevana vanosvika 9 takavabesera nyaya dzavo dzikanakira pano ende aitozvikonzera takaita kuti zvibude pachena. But vanouya kuchechi vanozviziva nekuti vakatozouya vachipa testimony pamberi pevanhu kuti nekuchechi kwatinoenda kwakadai vakupa testimony yavo. So tinongogamuchira munhu wese no matter unoenda kuchechi kupi, hazvina basa nechechi, as long as une dambudziko rikukunetsa mupenyu, aiwa tikuti Mwari vakusunungurewo zvinhu zvako zviite zvakanaka. Nekuti unoona kuti sometimes tabetsera vanhu iva vanogumisira vakutozotendeuka kutotanga kutonamata nekuti vanenge vaida kwese zvaramba vogumisira kutoti saka kunamata kwakanaka nekuti pandakanamatirwa zvinhu zvako zvakaita zvakanaka ndo kutotendeuka kunotanga kutoitika kune vamwe vanhu. So deliverance inenge ichiitika muvanhu here iri tori like mharidzo futi kutanga kuti kuna Mwari hakuna chinoramba. Mwari ndo anokusunungura uye Mwari ndo anokuporesa, uye Mwari ndo anokuita zvakanaka. Chokwadi muri yeZimbabwe ndofunga munhu wese akupembera panzvimbo yaari. Chikonzero Pastor Muchefa vari kuti munhu wese ari panyika anofanira kuti abatsirwe. Pastor Muchefa, pane nyaya yokuti kana vanhu vaya kuzobatsirwa, kune mumwe munhu anenge ari kuBulawayo abatsirwa ari ikoko, makasununguka here kuti vane minamato isina kupera vanokwanisa kutevera zvakare vachiuya paheadquarter kuHarare vachienderera mberi nokubatsirwa? Ndosaka tiripo zuva rega rega, every time kusvika manheru chaiwo tinenge tiripo. Hazvina ndava kuti zvakamira sei, uri kuBulawayo uri kupi, kana kuti zvinhu zvako zvakamira sei. Aiwa tinogamuchira munhu wese ane chichemo tinokugamuchirai ende Mwari anotiitira zvakanaka. Ichokwadi muri yeZimbabwe mazuva zvakawanda amai vakafirwa nemurume akanga ari mukati mekudzoka achiita bonde naye, makanzwa zvakawanda. Nyaya yemheni yakaitika mukati menzvimbo yekubhangeti zvanga zviri mukati mekuitika izvozvo. Mashura ndezviratidzwa nabusinessmen ekuBulawayo vakanga vane maservice station akawanda but asingashandike vemamaini anga asikabude cheno, vari mukati mekubatsira. Zvese zviri kuburikidzwa neshoko raMwari kuburikidzwa naPastor Muchefa. So vari kuti ivo date ravari kutaura vachakupai date ravachasangana nevanhu mukati menzvimbo yekuBulawayo, uyezve mafoni number. Kune vamwe vanenge kuti ma1-on-1. Pastor Muchefa, kune vari kutochedzera kuti tisati tauya tinoda kubhuka, vanoda kubhuka through phone musati masvika kunzvimbo sokuzopinda muki zvinovanetsa. Makasununguka here kuti muvape nhamba dzenyu kuti pamunosvika kuBulawayo vanenge vachitaura nemi vamene munhu machisununguka kutaura nemi? Ndizvozvo. Nhamba dzedu dziri paWhatsApp kana kufona kana kutumira mameseji. Even mameseji tinowana nguva yekutaura. Nhamba dzangu dzinoti 0772 526 189 0772 526 189 kana kushandisa dzimwe dzechipiri dzinoti 0774 98 56 54 0774 98 56 54. Facebook page yangu inoti Pastor H Muchefa official. Yes. But hani zvese zvatinoisa pa social media because tinoremekedza dignity yevanhu. Kune vamwe vasinoti aiwa zvina chakaipa but vamwe vanenge vachiita kuti nenyaya yemaposition nekwavari ndosachitaura kuti private one-on-one. YouTube Pastor H Muchefa, Facebook Pastor H Muchefa official. Kune zvakawanda zviri kuitika. I think vazhinji vakanzwa imwe yakatendera manewspaper yemurume akanga akuneswa nezvipoko aifukunura zvituna. Ndonga makainzwa iyi achitunura zvituna zvevanhu muguta reHarare. Ndiye muno muHarare. Akauya panapa akuneswa nezvipoko nevanhu vaifukunura ivava vachiti enda motiviga paukatibvisa. Yakaguma enda kumatare dzimhosva. Yakaenda kumatare dzimhosva. Vanhu vakauya kunoti kavanamatira mhepo dzaitambudza murume dzakapera. Kozoenda ake kumakoti nekumatare dzimhosva akazoenda but mhepo dzakatsadini dzapera. Handi yega vakawanda. Vamwe vaitaoneswa pachitungwiza panapa vandaitaura amai vainetswa nenyoka chaiyo ichivaita mudzimai. So zvinhu zvakawanda zviri kuitika zvekuti atingazvitauri zvikapera but tichibata munamato nevanhu vese ava vanhu vakaitwa zvakanaka naMwari. So
zvamauya pana apa Mr. Boshongora Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndopa muzinda wedu ende tinogamuchira munhu wese ende tinoda kuti munhu wese aitwawo zvakanaka naMwari. Bereko yanetsa, marriage yanetsa, vana vapinda madrugs, mhepo dziri kutendera mukati memusha, vamwe vari kufa zingazwisisike. Aiwa tinotaura kuti kuna Mwari, Mwari anokuitira zvakanaka. Ndosaka muchiona kuti kuRec FM kunonyanya kuuya vanhu vapererwa netariro, vambotenderera kwese vasina hope, ndo vari kuuya pano tichinamata navo vachisunungura. Ichokwadi muri Zimbabwe ngeri nguva yakanaka. Tina baba Pastor Muchefa mukunda muguta reHarare kwatinoshevedzera kuti kuWaterforce andidika pamashops padhuze nepashops eUplands andidika kana nhamba yemanziwa muchitaura vari mukati mekutaura kuti ivo vane rwendo rokuenda munzvimbo yeBulawayo, vakapinda nzvimbo dzakawanda, vakaenda kwaMutare, vakaenda kuChinhoyi, vakaenda kuBulawayo. Ndingangoti kuBulawayo chiedza kuti vane 7 years gore rega rega vanoenda ikoko kana Mutare vachienda zvamunongonzwa nguva dzese kana vachiuya pamba nepenyuro vari mukati mekutaura ende vachitaura nhamo namatambudziko evanhu zvinosangana navo ende vari kuti izvo zvausati wanzwa izvo zvisununguka kuya chikonzero shoko raMwari rinoti ichocho chauri kunzwa ndo chaunobatsirwa nacho ende vari kuti kunonyanya kuuya vanhu vapererwa. Aiwa muri yeZimbabwe Pastor Muchefa vari kuti vanokudai mese uyai tisangane tose musi kuBulawayo andidika vapedzisire nedheti rekuBulawayo baba Muchefa 12 April sorry 12 April mwezi watakatarisa ichokwadi tinenge tiri pangeta 8 na 8 dzemangwanani tinenge tatanga basa rinenge ratanga Sunday iyo yatiri noi tine yachiri kuti healing explosion munhu wese ari kutaura kuti chirwere chandinacho chandichinzwisisi. Endai paFacebook paYouTube kune zvimwe zvirwere zvekuti vanhu vanofunga kuti zvirwere but ari maattacks, but tikutaura kuti Sunday yatakatarisai no matter une dambudziko rakaita sei ngatisanganei kuRec FM grounds. Ukangoenda paWhatsApp yedu ukangoti directions kana ukaenda paMarket Square unoona mabhazi akanzi Rec FM Pastor H Muchefa ndo mabhazi amunokwira iwayo. So 10 tinenge tatanga yende munhu wese uri kutonditerera, uri kuBulawayo, uri kwaMutare, uri kupi wanonokerwa, aiwa tikutaura kuti be ready. Even usina accommodation tikutaura kuti ngatitaure paWhatsApp, ngatitaure pamessage, ngatitaure tiona titobetserana sei kuti zvinhu zviite zvakanaka. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ngeri nguva yakanaka. Pastor Muchefa vari kuti Mwari vanokudai mese. Hallelujah.